Maria. Tombo yakamirirwa naMaria as 20. Then Tombo nadirai as defendant. Nyaya ndeyekuti uya kuDare tigadzirise zviri kunetsa mumusha nemboo dzako chitupa nemari yeDare. Saka family will respond. So that family is here. Nyaya kunetsa wana wangu wakurwara wasikana vandauya Taimasunzazve. Nyaya kunetsa ndeye wana wasikana wangu wari kurwara wairi. Nezvekuti muna 2019 mwana wangu akarwara ndamurongedzera kuti aende kumarondera kwaanogara. Ndobva atanga kuti musoro wangu wakurwadza ndibatirei mwana handichagoni kubata mwana. Ndikati saka todini zvikanzi ndinoda kutombotsvaga kuti tsvagai pekuti ndiyeredzwa ndichagoni kana kuyamwisa mwana. Ndobva taenda patakaenda. Ndobva pabuda mbuya vake vachiti handisida kuti uende kumurume baba. Ndobva zvatakanzwa. Handisida kuti uende bakumurume. Abudirwa iye wacho. Ndikati bva zvandirovesa hana bva ndakwira komubhuya kunoku bva ndauenda pana Tete padhuze. Tete ndozvikuita mwana ndodini. Zvikanzi kana zviri izvozvo zvekufamba inini mandakaroorwa handifambi. Rukari kuya futi handinditaurira izvozvo zvamuri kunditaura ine handidi. Kana mada kufamba fambai mega. Mai wangu angabuda pane muzukuru isusu wana watiripo sei. Ini bva ndatovhunduka nazvo bva ndazvisiya. Mwana yabva atanga futi kurwara obva ati ndikunzwa uda kutaura okwira bhazi kuya mukumba ogara kuchikuwa achibudirwa. Chero kwamutare wacho namba 2 aita akauya achingotsveta mabhegi nyangwe akachena zvinenge otanga kutsveta obva angotanga kubudirwa. Kusvika tati zvakunetsa bva tambowadaidza wabva uya kumusha bva taenda patakaenda nawo. Ndobva patoita kakutukana kakupopotedzana zvikanzi matidaidzira munhu wenyu kuti tibatsirwe nemunhu wamunoziva handei kwaRusape tongonotanga kotsvaga vanotibatsira tiriko. Tasvika kuno kwaRusape takaenda patakabatsirwa zvandongokubatsirai chero pano panjanji patasangana. Ndobva zvangotaurwa nemunhu iye akati panemi wana Tete vari pano watatu avo pana ari kushandisa baba ava nababa. Ina handisikuda zvekunongedza munhu endai motenga jira kwaMasamvu. Mongonoita zvekuona mega. Asi mese munosvika mopfirira njii pajira apa muchaona zvese zvichabuda asi chichagumisira mwana uyo ari kubudirwa nemudzimu ndiye achapendera nhau yangu. Zvadaro ndopatakaenda kumba kwapamunini zvikanzi tsvagai nepamba padhuze. Patasvika ipapo tamunzira vakatotanga kutoti iwewe muroora newe mwana hamupfiriri. Asi kuti atanzipfirirai mese hapana chakabuda zvikanzi kana paine zvanetsa munondifonera nemunhu ndikuenda kuchecheche. Ndobva tafona zvikati hapana chiri kubuda zvikanzi hapana here zvamapesanisa zvandataura. Zvikanzi tangoita zvamataura asi havana kuzotaura kuti inini ndarambidzwa kupfira uyu mwana uyu arambidzwa kupfirira pajira. Wangoti isusu tisu tina mai wari kubuda saka imimi hamupfiriri. Mukupedzisira kwacho ukuku mwana uyu akabva azochisvetuka kuenda kotora sauti yanga iri pakitchen unit. Zvikanzi wauya wakanditsipika. Ndobva bata Tete ndobva avakwiza Mazamu akati ngeiwo uchiti kana uchiyamwisa mwana wako anorwara. Abva wakwiza unenyora iwewe pahuma kugotsi wabva wafukurwa hembe zvikanzi une zvuma mwana uyu akudirwa. Abva atanga kudambura isusu tese takangoyewa. Zvikanzi nyangwe mukanditarisa unga sendiri kupenga imimi hamuzvioni nemaziso enyu asi inini ndiri kuzviona. Abva atanga kukakanura mumashure imomo zvakupera akabva ati kwabva pabuda chinhu chakataura kuti ndinoenda kuMozambique. Tikati kana udaenda kuMozambique enda. Zvikanzi handiendi ndinoda mari yangu yandakamushandira uko. Ndoda mari yangu yandakamushandira handiendi. Kana toda kuti ndiende nganipe gupuro. Tete wakatora dhora wakapa mwana. Ndobva chakanyarara chinhu chiya chaitaura pamwana. Zvikanzi ndobva takuti sezvo zvapera Tete wakatanga kuridza mhere mumba imomo. Watidza mhere tese takati ako chiiko inga tiringonzwana nawani. Chiiko ndobva wazoti tabuda panze mukoma fonerai murume wangu ndodzoka sei kumba. Ndobva mukoma wacho wafona kuti atawirirana chiichichi. Ndobva tazotaura kuti saka nyaya iyi toita sei haina kupera kamunhu yatina kuzomuona. Zvikanzi toda kumhanyira vana korongedzera vana zvechikoro tozozviona holiday hapana akazombofonera munhu kana kuita sei. Mumashure omu ndakaona murume wangu auya nehuku zvichinzi tapuhwa huku iyi kukambani kwemuzukuru kuti tiidya hazviti.
Saka todini zvikanzi endai moiti ikandire kumba mumashure macho zvisati zvatomboitika izvi. Saka mwana uyu abudirwa futi takaenda patakaenda zvikanzi endai hatambokukurungira ichi muteyo weporiji kana mukaradza poriji riri panze chinhu chinenge chafa morasa musajya. Saka chakafa musi wacho taikurungira poriji taisa panze ihuku yakapiwa murume wangu naTete. Zvadaro tagara tikati idzi nyaya idzi hatichadi kuti tingotenderera ngatimboendawo kuHarare kwatine zvetukuona pafoni. Tabva taendawo kuHarare zvikanzi uyai naTete wamanga muinawo kuDare tipedze nyaya yedu. Takafonera naTete hapana akatomboda kuenda kuHarare kwacho. Patakati handeika kuHarare mwana arwara nekuti akaendeswa kuHarare ikoko nemurume wake zvatanga ari kumba kwake. Imba ndadaidzwa nzi mai uyai mwana adini arwara kumarondera bataenda kuHarare kuya zvanzi Dare renyu ihombe rinotoda chiiwa naTete wamamuinawo pakutanga. Saka takafonera naTete wese kuti mwana arwara hapana wakauya ba. Ndo pandakazoti hatingaitiwe kusunga tambo regai tiendewo kuvakuru kuDare tiende kotaura nhau yani yedu kuti igadziriswe tione kuti vanotibatsirawo sei nhau iyoyo. Ndokuuya kwandakaita pano. Saka mumusha muna naTete chete hamusina varume? Warimo. Warimo? Ndiye mataura daidza Tete takanga tangonzi daidzaiwa naTete wanga waripo naTete wanga waripo paya pazvali. Asi hanzvadzi dzenyu dziripo ndewapi vari muno? Newo wari kumashure. 2 1 2 iro Dare uyu murora mudzimai wangu. Mudzimai wenyu. Okay. Alright. Iyo waDare Tete zviri kutaurwa izvi. Sete toenda kuDare. Inge nichati pamusoro ichangamire neDare rose. Nyaya iripo changamire hatina kumbogara pasi semhuri kutaura chokwadi. Hanzvadzi yangu yakatifonera nanasisi wangu vairi. Ikati uyai kwatandi. Isusu takasimuka. Ndokubva taenda nehanzvadzi diki. Ndokubva taenda kwatandi. Isusu takafunga kuti hanzvadzi ida kutigadza pasi kuti titaure nhau iyi. Havana kutigadza pasi. Isusu takasvitswa kumuprofiti. Tasvika kumuprofiti takatosvika iye aripo nemhuri yake. Wachibva vaita zvawakaita muprofiti ndokuti daidza ndokubva taenda pakirawa pake. Tasvika pakirawa vakatanga kunongedza ini. Zvikanzi iwe wakaromba wakaenda kuMozambique. Wakazodai inini kutaura chokwadi ndakavaudza ndikati ini kutaura chokwadi pamberi paMwari handizivi chinonzi mushonga handizivi chinonzi Mozambique nyika yeMozambique. Tabva ipapo vakanditi muprofiti akanditi iwewe ndiri kuona pamusoro peudrop yako pane bakatwa riripo inonzi jeka kwese handizivi riri pamusoro peudrop kumba kwako. Ndobva wati ndikati zvinoita here kuti munhu waMwari kuti tiende tese munotora bakatwa bangai ribude pachena. Muprofiti akaramba. Ndokubva ndati kune hama dzangu dzanga dziripo vanasisi wangu namukoma wangu anga aripo hanzvadzi yangu. Ndikati ndokumbirawo kune ivo vacho. Ndikati ndokumbirawo kuti banga rinotsvagwa riite sei ribude pachena. Banga rakanotsvagwa rakashayika. Wakasvika mumba mangu wakavhunura inini hana kupinda mumba. Wakasvika mumba mangu wakavhunura imba yese wardrobe yese kubudisa zvinhu panze kutsvaga banga iri. Banga rakashayikwa. Murume wangu akabata foni ndokufonera sekuru. Akati sekuru banga vanhu vamatuma wasvika asi chinhu chamataura kuti chitsvagwe handina kudini handina kuchiona. Ndopaakati zvinoita here kuti muprofiti wenyu auye atore chinhu chataurwa mumba mangu chibude pachena. Sekuru vakaramba vakati muprofiti ati handikwanisi. Ndobva tati mangwana acho ikiwa makuseni atamukai ndobva taendeswa kunjanji. Takasvika kunjanji kuine vamwe varume 2 wanga varipo handizivi kuti maprofiti here kana kuti. Zvikanzi mauya panabva semhuri ndikuona munoeka kupumhana kamuri kuita. Tikati hongu kakupumhana karipo zvikandoti mutenge jira jena. Matenga jira jena muchanonyora zita ramai wenyu pajira jena apa. Moenda mumba muri dhaki mononyora zita ramai wenyu manyora zita ramai wenyu muchaona zvichabuda pajira. Ndobva taita saizvozvo taenda mumba muya. Takanyora zita hatina kuona chakabuda. Ndobva pa iwo mwana wari kuti ari kusvikirwa ndobva asimuka zvikanzi muno mune munhu ane mushonga. Sisi wakuru wakasimuka wakati kana muine munhu ane mushonga simukai mudini mutore mushonga tiuone. Ndobva wasimuka ndobva wananga bhandiri. Ndobva watsvaga mushonga wakandifugura hembe zveshuwa wakandisvitsa kumusoro wakanditsvaga mushonga mese umu nemuvhudzi mushonga ndokushayikwa. Ndobva ndabvunza ndikati mushonga wama muchitsvaga mauona here
zvikanzi aiwa iwe wanga uchitarisira gwenzi here mushongwana achitaura harisi gwenzi iwe mwana wangu utori mwana wangu chaiye uri kushandiswa ndakuchenesa wakanditora masauti wakandikwiza wakadiwa mazamu wakati uri kuya muiwa iwowo nezvidhoma zvese izvozvo wakaita Chakameni ndakanyarara saka apa pawakandidaidza apa ine ndakatoona kutoti ndiri kutopedza nguva nevanhu vari kutoziva zvavari kutoziva already kare kuti ndichafambe nawo handichakwanisi semunhu anga atonzi ndiwe saka ndosaka ndakaramba kuenda kuHarare ende kuHarare ndaisaenda Chakameni nenhau yekuti handiendi kunhu kwandisingazivi mazuva ano nyika yashati handidi kukunyeperai Wadare. Mambo. Nyaya pachena vakabviwa nekutsanangura kwavaita ndevana vanorwara zviri pachena kuti akutoda kuseri kwechuru. Noenda kuseri kwechuru tindoona kuti vana vari kurwara nei tibatsirane handiti itai munodzoka iwe manjana endai